wangu kamwana kanka kunzwa nzara pepe kamuka kabva kaenda kukitchen vakanotura mukaka pepe waiza vakadonedza bva watsemuka waiza vakatakura dish towel vakatanga kupukuta pepe katsvaga chekudya waiza vakasangana nepizza waiza ngeri pasi vati harika ndidzise pizza ndikande microwaves sezvinoita chii zvinoita monzi vakisa maminutes vakaisa 10 minutes zvako kaita rwaro nebrain kunovhura kudai sokuona yakatsva yese kuti atsita mboenda kufriji nimunotsvaga something chekudya kufriji unosvika kudai vakaona kune kakeke but keke rere rari ringori ridiki harina umboita zvarakaita kakunongera maswits pasiwe pakanyatsonzwa dai ndikunzwa nzara rikandende pane stove vakabatidza stove waiza vakaona imwe pizza vakaisa pamusoro kada kudziisa pizza waiza kudai yabva yatsva zvayo kuti atsito waiza kakutotanga kufuridza bosi kwakuona kuti mumba makutsva furidza kakuvhunduka paipa kakuda kufuridza munoputika waiza vakatizira friji vakanobvisa zvinhu zvese zvazviri mufriji kakutiza manje kakuhwanda mufriji akanga kati ngwarei zvako waiza vakazvivharira mufriji mumba manyarara kuti zii kunyarara kana kuita kana kasound waize kunge muna nemhosva maminutes manje kamufriji membe kakutanga kudhudhudza friji kuti kabude kakakutadza kubude dai so bakazodonedza masina ngari pamusoro pefriji waiza esa pakabuda mufriji waiza masina yaadonedza akafunga kuti kachaita se kachamutsa moms avanombomuka moms wangu akaita kufa nehope kundo kunonzi kufa nehope but moms wangu yakaita se enge yakakita waiza mwana papa yakutanga kuita se asangana nechingwa akuzora jemu kuti adyeze akudya akufunga kuti amachi ini ndine nzara pamwamai wangu ane nzara waiza rikanimbonowaigira chikafu unodai so amai vangamuke foni yakuringa baba vaya foni adaira mwana aisa pana moms but moms havana kudaira so mudhara akangofunga pamwe vachiri vakaita se vakatsamwirwa pakata waize apa mumba ona kuti mamune moto ongori oni gas stove yanga iri oni magetsi mvura yanga ichienda pamagetsi zvaiputika panga abatidza giza rakadaro rakabva rasara raputika wangoedza kamwana kabva katanga kuchema akakuchema iwo paputika giza bva kamhanya kuupstairs kakumira paipai kakutora chidhori ndo chaingo kakamfota wangu chichi chaitika